Today, we are going to look at a very powerful story, a very interesting story about something that happened in 1 Samuel chapter 16. Tiratidza zvinhu zvakawanda pamusoro peupenyu hwatinorarama. Is the story about how David was chosen. It applies to our lives in many ways because nesuwo tinopinda nemune zvimwe zvezvinhu zvakasanganwa nazvo naDavid. Now, verse 1, tinotonzwa kuti, and the Lord said to Samuel, handi Mwari vari kutuma Samuel muranda wavo, vanoti, how long will you mourn for Saul? I have rejected him from reigning over Israel. Fill your horn with oil and go. I will send you to Jesse the Bethlehemite, for I have provided me a king amongst his sons. Mwari vanoti kuna Samueri, uchachema Sauro kusvika riniko zvaunoona kuti ndamuramba kuti ave mutongi waIsraeri? Zvino chizadza nyanga yako namafuta uende kuna imba yaJese muBheterehima, nekuti ndazvitsvakira mambo pakati pavana vake. And Samuel said, how can I go? If Saul hears it, he will kill me. And the Lord said, take a heifer with you and say, I come to sacrifice to the Lord. And call Jesse to the sacrifice, and I will show you what you shall do, and you shall anoint unto me him whom I name unto you. So Samuel anoti, manje mambo Sauro vakazvinzwa kuti ndaenda kunogadza nemambo, vanondiuraya. Zvonzi naishe, aiwa chitora iwewe, saka mombe uende nayo, unoti wauya kuzoita chibayiro, wodeedza Jesse kuti auye, ndichakuratidza pakati pevana vake uyo wandinoda kuti uzodze. And Samuel did that which the Lord spoke and came to Bethlehem, and the elders of the town trembled at his coming and said, do you come peaceably? And he said, yes, I come in peace. I come to sacrifice unto the Lord. Sanctify yourself and come with me to the sacrifice. And he sanctified Jesse and his sons and called them to the sacrifice. Now, pagadzirwa stage, ndizvozvo kuti Jesse asvika kumba kwa, so ndi Samuel asvika kumba kwa Jesse, ati auya kuzoita chibayiro. Ndizvo zvataura kuti anzi maelders emuguta vakati vamuona vakarohwa neana vakati, mauyawo kwakanaka here? Zvikanzi, aiwa kwakanaka, ndauya kuzoita chibayiro, ndokuenda naye kumba kwaJese. Saka anoti gadzirai tinde kumba kwaJese. Vasvikako akuda kutanga basa, but basa rafambira hama dzangu nderekuti anozodza munhu anofanirwa kuita mambo according to zviri kudiwa naMwari. So Mwari vati ndichakuratidza munhu wacho. So verse 6, and it came to pass when they were come, that he, Samuel ari kutaurwa, looked at Eliab and said, surely the Lord's anointed is before him. Now mwana wa Jesse mukomana ainzi Eliab. Verse 6 ngaiti batiswe zvakanaka. Hanzi akatarira akaona Eliab akamira. Hanzi akati, uyu ndiye muzodziwa waMwari amire pamberi pake. Kuona kwevanhu, kuchuza kwevanhu, kukomenta kwevanhu, apa handisi kungotaura munhu, ndiri kutotaura munhu atumwa naMwari, munhu ari kutotaura naMwari, ari kutonzi naMwari ita assignment iyi. Handisi kutaura zvemunhu akadhakwa, ndiri kutaura zvemunhu anotori munhu waMwari. Munhu waMwari anotiwo futi akatarisa, because ane maziso futi anoona.
anogona kuona zvisiri izvo. Apa ndiro kutanga ndataura neimwe hama inoti because ndakatoudzwa nemunhu waMwari, munhu waMwari akatonditaurira kuti ndakamira so. Apa tinodzidza nezvemumwe munhu waMwari ari kupotsa kuona. Tikudzidza nezvemunhu waMwari akatarisa so. Eriabhi akati, right, uyu ndiye uyu amire pamberi paMwari. But chinzwai. But the Lord said to Samuel, look not on his countenance, usatarisa appearance, oro on the height of his stature, because I have refused him. For the Lord sees not as a man sees. For man looks on the outward appearance, but the Lord looks on the heart. Mwari vachiti zvakanaka. Amen. Mwari vakabva vatsiura munhu wavo vakati, ina handitarisi sezvaunoita iwewe, iwe unotarisa kuti? Ini ndinotarisa pakuona. Mwari vatiitire zvakanaka, vadikani. Mwari vatiitire zvakanaka zuva ranhasi. Kusiyana kwaMwari nevanhu. Uyu munhu, munhu waMwari, kwete kuti munhu waSatani, waMwari akatotarisa, akatorasikawo nekuti semunhu anotarisa zvekunze. But Mwari ndo vanotarisa pamwoyo. Ndoda kuti nhasi usabatikane zvichida pamwe nemecomment yakambopiwa pamusoro pako nevanhu, zvichitoda pamwe nevatungamiri vechechi, pamwe zvoda nabhishopu kana naachibhishopu chaivo kana nemuprofita. Usabatikane nestatement iyoyo. Chibva waziva nhasi, Mwari vanobva vatotsanangura kuti ndakasiyana nevanhu. Vanhu vanotarisa kunze uko, but ini ndinotarisa pamwoyo. Ziva kuti ukanzwa munhu achikudescribe ari kutarisa kunze, haasi kutarisa mukati. Asi kana vari Mwari vari kukutsanangura, ndiMwari vanokutsanangura vatarisa mukati. Dakuti uitirwe zvakanaka zuva ranhasi nekuziva kuti vhesi inotoenderera mberi chiti, then Jesse called Abinadab and made him pass before Samuel, and he said, ndiSamuel ari kutaura, neither has the Lord chosen this. Uyu futi haana kusarudzwa naMwari. Then Jesse called Shammah to pass by, and he said, neither has the Lord chosen this. Munhu waMwari airamba achiti kwete. Abinadab apfuura kwete. Shammah apfuura kwete. Jesse ari kutsvaga vanhu vaari kufunga kuti vari kudiwa naMwari. But zvese zviri kushaya basa. And again Jesse verse 10 made 7 of his sons to pass before Samuel, and Samuel said unto Jesse, the Lord has not chosen these 7 of food. And Samuel said Jesse, hear all your children, vese vana venyu vari pano here mudare. And he said, there remains yet the youngest, and behold, he keeps the sheep. And Samuel said unto Jesse, send and fetch him, for we will not sit down until he comes hither. Verse E. Mwari vairopafadza. Inzwai. Vapera vese vana vari kutarisirwa naJesse vacho. Pane mumwe atosiyiwa, atosarudzwa nefemiri. Asarudzwa nababa, atoti uya ma hatingatomushedzi if musiyei ari ikoko. Musiyei ari kumafuro, kunyaya yada kuitika pana panifu. Ndoda kuti uzvizive kuti vanhu vanogona kukusiya pane imwe nzira. Vanhu vanogona kukusiya pane chimwe chiitiro. Vanhu vanogona kugara vatongokusaiza soko kusarudza kuti I don't think so. Panogona kunzi panoitwa macontributions efamily. Panogona kunzi mhuri iri kudiwa vanhu vanonoimiririra pakati. Pane vamwe vanongoti uya musatomuudza chero kutokuudza vanotoda kunge kutambisa nguva. Ndoo zvakaitwa David. Kwete kunzi uya zvirambirewo panapa pane vamwe. Ari ikoko kumafuro vasaiza saizi yake vangoona kunge akadiki hapana. Ndoo zvizhinji zvatinoitwa mukurarama kwedu. Pane vanhu vanoti vakatitarisa vanoona tisina kukodzera. Pane munhu anoti akakutarisa anorwadziwa kuti wakaroorwa sei nemurume wako. Pane munhu anoti akakutarisa asi anorwadziwa kuti wakaroora sei, anorwadziwa kuti zvakafamba sei. Zvinoita sekunge pakaita mistake. Ndoda kuti udzidze nhasi kuti mhuri inogona kutokuvharira kunze.
ndirikuti vemhuri, David akasiiwa nevefamily yake. Vazivi vaelders akaya akati musashedze mufana uya uya ari kumombe, kwete. Vefamily vakagara vangomusaiza ivo vatongoona kuti uyu is not material yeumambo. Regai titaure apa. Munhu wamwari akati atarisa iri api akati right, musatsiwa wamwari uyu amira api. Nanhasi zviri kuitika muupenyu hwedu. Pandoda kuti urege kubatikana kana vanhu vakakudaro. Usabatikane mudikani kana vanhu vakakuvharira kunze, kana vanhu vakakusiya, kana vanhu vakakuzvidza. Usabatikane. David chifunga kuti aibatikana zvakadii. Ende ndinofara kuti even azoita mambo haana kudzorera kuti ya imimi paya paya makambei mandisiya kaimi, andada kukuratidzai kundinodai. Kwete. So Mwari vanoti zvavanenge vachida ndizvo zvinoitika. Ndoda kuti ufare uchiziva kuti chero vanhu vakakusiya, asi kana Mwari achikuda zvinongoitika chete. Chero vanhu vakatokurwadziwa newe vakakusiya kumombe ikoko vakatoti hatimushedze, Mwari anokuita kuti uwane mukana wekuti ushedzwe. Iwo anzanzi nana Samuel hatisi kuzogara kusvikira mukomana auya. Ndoda kuti uzvizive kuti vari kukusiya ivavo havasi kuzowana zororo kusvikira iwewo wauya waita zvinodiwa naMwari kuti uite. Hama dzangu, ngaurege kuva mukana wekuti tirwisane pese patinenge tasiyiwa pazvinhu zvingave zvemhuri, zvingave zvecheche. Kune mumwe anototi prayer taronga toda vanhu vanonamata obva akusiya. Usarwadziwe kuti wasiyiwa nemunhu. Bhaibheri rataura pachena kuti vanhu vanotarisa kunze, asi Mwari vanotarisa pamwoyo. Mwari vatiitire zvakanaka, vatiropafadze muzita raJesu Kristu Ishe wedu. Amen.